zvobva zvachizodii zvachidaroko obude kubanze ngebhela ochitotangisa kuorganiza vanhu abude muchiri paakana sungwa po kubudiswa mamaloya ochitobuda kubanze otanga kuorganiza vanhu basa rake guru akanga achibaaita ndabaningi ngerekuti inini nguva iyoyo ndanga ndichishanda ndiri provincial organizing secretary yeManicaland. Manicaland, yes. Manicaland, yes. Kuti vaende kuHondo. Ngokuti ndabaningi abva kubanze kwenyika wakati zanu mwenje. Tiripo kuhamba tichitora vanhu kuti vaende kuHondo kuti pasina Hondo hatingakwanisi kuti tisunungure nyika. Saka basa rendinomupa ngerekuti umwe ngaumwe ngaaite ngaaone kuti waona here vakomana kuti kwanise kuite 1500 ndo namba yevakomana vaidikana first mbanji tanga kuti tione kuizwa recognize by African National Union Organization for African Union okay kumbeya first best redurwi reku Tanzania saka saka ndabaninge wakatenderere Zimbabwe yeshe echitambirwa navanhu norufaro sokuti vanhu vakanga vaona kuti zvinoita ndabaninge kaito nyika idii isununguke saka ndiro basa ratakanga tichibatana naro makatambwe basa resky rakakura muManicaland Masvingo and Midlands recruiting yochoenderere mberi saka muna 1964 ndo pakazotangiswa Congress yei yezanu mwenje ichiitirwa kugweru yakaitirwa kugweru manga muri bwera imba inga riripo ndiri representative veManicaland province navanhu vanakaenda navo mapaona saka tiri ipapapo May 1964 May a Congress yanga iri muna August here. It was August. Okay. Congress yapera kuitwa. Ndabaningi wakati nguva yakwana. Nguva yakwana yekuti sungure nyika yedu. Chimwe ngachimwe chounonga unacho. Unoso kugadzirira. Wagadzirira. Tiziyo titatore nyika hazvina mhosva kuti tine ichi neichi neichi asi chaunonga unacho tools rechaunonga unaro kana ichenidze bhasikoro kana chiini chinoshanda kusunungure nyika saka taakubva kucongress vese navainge kutanzania vaya vakauyawo for that congress national chairman chitepo akanga aripo nekuti chitepo anga ari best kuri kutanzania akanga ari nemarepresentative ana Peter Mutandwa vakanga ari kumalawi ana Marere navamwe vese vakanga ari marepresentative kubanze kwenyika nana Moto Malianga anga ari best even the current president Arachi Robert Kabuyongabe anga aripo mapaona vakanga varipo nana Malianga vakanga ari kuEgypt representative wedu kuEgypt saka Congress ichoitwa ichopere zvakanaka payakapera ipapo Congress tochiopetuka kumamisha saka ndabaningi wakabva adhikire kuti awa rakwana rekuti tichisunungure nyika kubva kubeti bridge kuende kunyamapanda ngundu kuende kuboda umwe ngaumwe munhu akakwanisa kutora kuchiro chaaniiso mupato kana pari world inozoziva kuti vanhu vatemawo muzimbabwe vakudini vatsamavakude nyika yavo nekuti marod anokwanisa kueva kwesondo kana mwedzi weshe kana mukati uyu unoise shizhapa auyu unoise domba apa uyu unoise domba apa akuri unozokwanisa kufamba murodi border to border saka ipapapo kuenda kwangu kwaita ndabaningi sitole kuchina gurupu rokutanga
rakanga ragadzirwa Crocodile Group. All right. Rakatungamirwa ndi William Mutanda Nindangana. Na Maximus One. Na Victor Mulambo. Amos Kalema Unga. Na James Lamey. James Lamey. Vaka Vaba Uya. Vaka Vaba China. Vaka China. After Congress. Vaba ready to pin of action. Nuti Nikayeshe Zanu Munji Ingayato organized to take over. Nika military. Wakumana wanganiwa, we crocodile. E six. Alright. Vese. Sakazalanga ari six ya vese. Vaka uya. Vadzika. Paka zangarare. Wazambezi. Paku chite basoka. Information ji vayashika. Vanyanda bani listole. Vesi vava ndani holding yao kupi paka zangare ukariba pako watakura ndi 64. Okay, mundiano kana watakura Mrs. Davanigisto mzima wanda banigisto eh mkazi wanda banigisto. All right, acheni makuma acheni kwa watakura ikoko auto bomo harare muharare vusizo poi men transport yuko kushika pari kwa mtari. Alright. Vasike kwa mtari. Vuchu iso mwa wakumani ma Joseph Shasha. Joseph Flafla. Shasha. O Shasha. Ya ndiye wakangari. We military yoni ni intelligence. Na chairman. We Musa Kuva. Baba Makwaza. Alright. Vasike imo mumu. Vandangana wakati no. Esusu tiri group le crocodile group. Esi re gorilla. Saka tiroloko ushandire kupi? Wakana suku wande vandu musangana. Kune nzvimbo dzakaita chi makomo. Saka vaka vaenda na Joseph Shasha. Kwa kwenda kunyanyadzi. Alright. Vasika pa nyanyadzi. Mushende ko isoma wa orbit mtezo. Alright, baba wa mtezo. Na Solomon Bitira. Na executive yeshe. Yakanga ili panye nyazi. Amo sirwizwa inga po ili papa. Anga alipo. Inga wali pana Solomon Bitira. Samson Bitira, Barwai Bitira. Baba Komo, baba Mkome. Chairman Wishimani Mani Warishon Gwinya. Joseph Bugido, organized secretary. Wishimani Mani. Navamo Bakawanda. Nana Elizabeth Bakosi. Wayam Kuru Youth. Sakandopa Akashi Garavish organized with Twitter say. Vadim Yanyat. Chiraka did Yanyat near put in Chimbo in Makomo. We don't do the Makomo. Zvechipiri inzvimbo yakanga yaita Zanu Mwenje. A no go area for any other party. Nyanyadzi chakohwa kubatanidza kuve kwamutema kuve kuchipingi. Yanga yava nzvimbo yanga ya well organized kuti munhu weshe anga atarisa nezvekusunungura nyika. Saka varipo ipapa vakatanga kufamba vachiona nzvimbo dzeshe. 1964. 64. Shono kunyanya kuchiguma madei kuna chibuku Basin Bridge, Tanganyika Bridge, kuye kuwengezi. Kukure kuchimani mani. Saka ndopo akazotanga kuti tabva ku Congress ikoko. Magorira aya auya Youth League yese na vanhu vakanga vakarongwa kuti action yacho kwana nguva yayo mutoita basa racho. Ndopo wakatanga. Saka pakanga pa kutanga kusenza vakomana vezanu mwenje.
police inga yato tenere ya pese pese. Nepanya nyazi police kemi inga paku gari helicopter. Alright. Wanga wato zwa. Wanga wato zia ngoti nika inga ya kutwa. Uwai nika inga ya kutwa madipi. Musani bridge. Ranga ra destroy wa. Nduwa mkoko basunungure na sijoku. Ndiwa kapise Musani bridge. Musani bridge. Mapaona. Nezime mjimbo za kango daru daru zo. Saka wakanga watu uji nyigari ni yashata. Chipinga school. Chosho di, bobi wa. Mukapchira wana leve. Wabachena. Wabachena. Eh. Saka nyigari yato shata. Saka garu kwa nguwa iti hiliku lipa nyanyazi. Ndangana le guruku rake. Wakanga watu laendo kwa udini. Kwa destroy. Helicopter yo. Ne kembi. Yepanya nyazi polisi. Yepanya nyazi. Saka wasa tiwa shika. Ucho uka sukita connect ni. Neba ilichenge tenza. Vovo wazuli. Waita retreat. Saka waita retreat. Papa yadu kubombe nyanyazi. Police kembi. Waka kurena mkua onuzi mhakwe. Kwenye kwa biliwili. Panose pa mwuyu weburi. Vashika ipa papo. Ndwe pakati akuno kukuno shandika. Nguwa zemani hedo chifu wa gazire roadblock. Wa gazire roadblock. Pocho so uye mchena wakanga ishi uya manheru. Wanga anumukadzu wake. Ne mwana sika na umwe wa tatu. Vusika. Kembi baba ya bani yati, aisa tia bombo hiko ba. Ai, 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 ai. Inga watu mwana. Kwese mwenyika kwese kushaka nyarara kwese. Panga kusika isa suku nyarara. Muzimbabwe mwana. Zimbabwe. Zimbabwe. Ea zikuruma ya manika lindi na masingu. Panga kwa tushata. Alright. Ehe. Panga kwa tushata. Esi kusanga nisoku masingu. Panga bombo ishi nishitimera. Esi. Tikati ma masingu. Ne manika lindi. Manika lindi. Yanga yenda amu utowe gawega. Kufuku inyanga. Zimara kwa mahei, shpingi. Alright. Mitie ma woto, ma pine tree, yeshingu uta. Alright. Nema dibi, yeshita. Pombo, pasu ke wachena wakashika parodi. Wakashika payo ni hapa. Ndangane grupu lake wangari anda makorovati, e parodi. Alright. Saka, murungu waizi abholza. Abholza. Asika ipapo hapo, wakabuda motika. Echifukutu wana wahidi, wahisa matombo. Alright. Ndopo kabuda ndangana, ne grupu, mechikuwa chashake.